Pane breaking news yopindira panguva ino. Zvashamisa vanhu kuti aiwa seZimbabwe chako chako kwatiri kuenda takambonanga kupi, pamusoro pekuti aiwa kuti Zimbabwe Anti-Corruption Commission vakomana vari responsible nekubata vakomana vanenge vachiita corruption, vakomana vanenge vachigaina zvinhu zvisiri pamutemo panguva ino. Kuonekwa kunzi a commission officer weikoko kuZAC wanikwa ane fake degree. Zvauya panapa vanhu vakagara pasi vakapeta maoko aiwa vakapererwa. Sandapinda mashoko kubuda chitoko panapa ulipo subscribe or like what the bell icon. Tipinda panapa Mchenji Radio vanobuda panapa vakabatanawo vachiti Zimbabwe Anti-Corruption Commission hired a deputy chair who had a fake degree to head their strategy. Her name is Naneti Silukuni. She doesn't work there anymore, but if you thought it was because Zach found out and arrested her and she is now in jail, you would be wrong. She is now a senior director in the Ministry of Information. Shocking. No, not yet. There is more. Ndomaswamina nyuga panapa na wakomana vechinji redio vachiti aiwa chitiko chinoshamisa chikuti panapa munhu aiwa anobatwa aiwa commission iri responsible nekubata vakomana vari kuita zvavari kuitawo ivo the same, kuti munhu ane achilita the commission yet aiwa ane fake degree. And on top of that, instead yekuti mukomana achinge abatwa sekudaro achinzi aiwa ngaanozvimiririra anotaura nyaya yake to the courts, aiwa anoonekwa kunzi aiwa atova another head aiwa the Ministry of Information. Mashoko panapa akuonekwa kunzi panguva ino vanhu zvavo vangopererwa vakati kwatiri kuenda hatitombokuzivi, maybe zvatiri kurama zvangoraramiwa kudhara, we never know. Mashoko atiri kuona panguva ino people aiwa they are now accepting anything changouya any day changoficha, havachauya vachipikisa ndoda kwekuti aiwa these guys who are in control they can do anything with your lives. Tudze mafunguro enyu matikumbira pamusoro pechitiko ichi nakomese kuchemeni kudze mafunguro enyu, so subscribe or like, send on the bell icon.